Right, vazukuruka mufield ye-entertainment. Aiwa, muri kubvira, muri kupisa. Ende nda kuti ndikudzei chokwadi. Timu reNaiza Boom, aiwa, rinorova basa zvimwe nezvimwe, vati entertainer zvakanyanya. Also, kana ari Mhosva TV, uya anonzi admire. My Viorenzi. Aiwa, anaumira musha. Anditi, vanhu vese ava vanhu vandakaimboita mix and mingle nawo hama dzangu, so ndoda kuti ndingokuzivisai kuti aiwa vane zvikolabho zvavari kuita. Just imagine kolabho rinenge rina dhafu, kolabho rinenge rina Mhosva TV apa, kolabho rinenge rina naSenzeni naana Black. Rinenge risina kumira, anawo Zemu, ana Jets. Nemupanha wangu Dhimba, mukoma Dhimba. Aiwa, rinenge risina kumira zvakanaka. So ndochandauya kuzokuzivisai vazukuru kuti aiwa, watch out, ende munoona, garai muri entertained. Handiti ndoziva kuti vamwe makastreseka nenyaya dzemafizi ari kukwira zvichidii nemauniform evana, but the only way yekumbobvisa dzinga stress it's entertainment. And we thank God for Zimbabweans because very creative. We've got our own indigenous ma-actors edu. Handiti ma-actors edu isusu vanonzwisisa mararamiro edu zvasiyana nadhafu nana My1. Aiwa, vanhu vanotoziva kuti tinorarama sei. That is arts. Handiti art ameneko. So ndangoti ndingouya ndingozokuzivisai kuti aiwa, pane zviri kubikwa, endai munozvionerawo zvikuru. Also paKadomapo pane muchinda, pane vamwe vanonzi Prophet Pintec. Vane zvavo zvingoma zvavakabuditsa. Tongosimudzirana. I'm from Kadoma, so ndongosimudzirawo kwandakakurira. Aiwa, hande tinosapotawo muchinda yanonzi Prophet Pintec. Hapana chakaipa. Mangoma ake Dendera, yana sulu zvakada kuita sokudaro. Tonosapota. Ndozvandanga ndingouya zokuzisai zukuru. So from Uncle saying the only Zimbabwean uncle, kungoti tirinyi hamuse uncle. Mutsure munhu iyeye chimborega umurova. Ndichiti much love.